panguva ine chikwata chinazobuda pachena kuti zvigananda kana kuti faction iri kusapta 2030 aiwa ine zvayakaema, ine kwairi kumhanyira. Panguva ino muchiona madonations ari kuitiwa panguva ino. Yesterday takaona Women's League ichipiwa mamotor vehicles mambishi not the 2 cents. Panguva ino zvisobuda pachena kuti these guys they have misplaced priorities. Recently takaona honorable minister Mavetera vachiuya panguva ino vachichemera madonations from our citizens pamwe chete nemaold students emuzvikoro kuti vanotengera macomputers muzvikoro. But panguva ino chitiko chakaitika yesterday chakavhundutsa vanhu vanyazoona kuti vakomana ava zvavaine mari zhinji noripa subscribe like on the bell icon. Lin M after Tana Mavetera aita that post achidemanda donations from our citizens anodanyira achiti they have money for endless and aimless campaign, they have money to buy, they extend stay in power, and they have money to fuel their own pockets. But when it comes to what matters to the masses, we must crowd fund to make schools etc function. What load of rubbish. Tomasvikatobva pana Lin M achiti irubbish aiwa ine load yakaona sei kuti panguva ino kana vachida mari something to do nepower ravo havaishayiwe, mamotor vehicles havashayiwi, ekuzadza matombo avo havaishayiwe. But when it comes kufesa reality nemameters ari kuaffecta macitizens, they do not have the money. Mashoko ari kuda panguva ino aiwa after takaona matop range vehicles akanopiwa yesterday mubato the ruling partisan PF. Chitiko chokuti vanhu vakanyatsoona kuti izvezvi tikuona kuti maroads some other people tikuona kuti they are failing kuti vaconnect nedzimwe maplaces noda kwekuti maroads anonyatsokumira zvakanaka, mainstitutions ukatarisa kune dzimwe nzvimbo dzakaita sezvipatara nezvimwe mainstitutions akasiyana-siyana zvinosabva the situation is not good. But panguva ino the same batiro riri kutungamira aiwa they are flaunting with money and doing whatsoever they want. Ndakumesection medu zofundo aimotuli pamusoro pechitiko ichi. So subscribe like chinotomba bell icon.